Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Queen Tatelicious womwenyika achinyomba Ketty Masomera achiti haugezi chinhu chako chekuzasi chinonhuhwa, ndosekera uchikwirirwa murume naamai vako. Ona ndategwa zvikanzi Ketty anga achindituka. And for your own information, kudeedzera hakusi kureva kuti unenge uchigona kutuka munhu. Voice pasi mama. Hey, I know une stress, Ketty. Everyday life uchipressa life every day uchingotuka vanhu, haumboitawo self introspection kuti upenyu hwangu hauna kumira mushe. Ndingowana murume, ndinokwirirwa murume namai. Unozviziva kumba kwenyu hakuna kumbomira mushe, Ketty. Iwe ndiwe ungadai uchitobika doro every day to appease your spirits because kumba kwenyu hakuna, idrama rega rega. Ezvino right now danga revana rese vaya, Brandon akutosvika paextent yekutoti akutotsvaga vasikana kuti anyenge. Iwe uchiri kungoita zvakafuma kudara. Haunzwi kunyara here? You don't, e haunzwi kunyara? Saka unga uchinditukirei makuseniseni? He, chino chino hauna kundirambira pandakauya kuIreland. Didn't you rambira me when I came to Ireland? Wakati haundiziye. Uriwe wandipekesa mabhegi, ende hondo iyo haumbofa wakaipedza kusvika upinde muguva. Unenge uchingodhambwa nevarume, ende beche rinonhuhwa. Esther kumubudisa pachena pakadai kuti vanhu nhuwidzai Esther, vanhu vanototi Esther is smelling good. Rako beche rinokanda kukanda kunge masuweji ekumabhuku. Nhasi iwe wakuda kundiitira life. Hey, Tatelicious this, Tatelicious that. Ndaita sei? Ungotaura chokwadi ka. Unga usingaendi naMaititi kun'anga, uchida kuparadza vanhu vakawanda. Nhasi zvakukudzokera. Maititi haendi kun'anga uya, nditomurerera. Aitoda kutapa iwewe brain benzi. Ezvino unogara uchituka vana mai, vana mai Bwanya, vana mai Murata. Felistas ndiye ega asiri kumurume. Vamwe vese vasikana vari kuvarume. Same with me, ini ndindega ndisiri kumurume. Handisi kuziva kuti ndaifanira kuenda kumurume here kana ndaifanira kuenda kukadzi, but anyway, it is well. Masisters angu ese vari kuvarume. Big brother yangu ine mukadzi, ini ndindegawo ndamheno zvandingori. But we cannot classify nemhuri yenyu, Ketty. Iwewe kubvira mai vako vachikuendera kun'anga, woendera mai vako kun'anga, woburitsa chirwere chamai vako pasocial media, wodai woda kufananidza inini newe. Ketty, you are rubbish. Rova dundundu rako so uzviti inini ndiri rubbish. Isu tiri kukuudza kuti vanhu vapinda muIreland, distance yourself from Ketty. Ichokwadi. Hanzi you're looking good. Thank you kanimi. Ndandangobuda ndakati kandinoita ice cream. Zvino ndatya, ndakati ndogoita live ndiri muhotera here? Ah, ndakataura nyika yandiri, vanhu vanozonditsvaga. Ndiri somewhere. I'm somewhere muEurope. I'm somewhere in Europe. But anyway, you Ketty, I just press this live for Ketty. Paka yamai mwana singe kana utoriwe zvako, you are the first and last kutoonekwa uchisimudza muromo wangu. Ei, imwe stress munoziva kuti inoita kuti vanhu vavo vaite malive everyday, kushaya munhu anokwira ipo paya. Unokwirwa sei uchinhuhwa? E, kutombotora chigaba chine Jik chaicho, dzumburudzu dzumburudzu beche rako uchirigeza, haukwirike because unonhuhwa, unokanda. Ketty, you are the headquarters of nuwaldo. Unonhuhwa mukanwa nebeche zvese. Unoda kukwirwa nani? Uzoda kunzi e ndinoda kudya, unodyiwa gambiripira, unodyiwa pauri. E, vanhu vese vanouya kumba kwako, bvunzai Kifi. Kifi ndiye akandodza akati queen, because ndakamboenda kuIreland kandakagara muBelfast. Zvikanzi, "Queen, hamuende padhuze naKetty, mukatya Ketty beche rake rinenge richinhuhwa parinofema qo qo, unenge uchinzwa riri mupurukwa qo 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 qo, beche richinhuhwa richikanda." Woda kumirizika pane rangu. Rangu beche ndakariswa 2021 dear, and richiri fresh. Hamuna ambobvira makambonzwa wako. Ndakatokwirwa nemaZimbabweans anonzi baba Chloe kuSweden vaya. Mubvunzei kuti beche raQueen harinohirira. So what is your, because woda kutoiti pressa live, "Hey, Tatelicious this, Tatelicious that." Please stay in your lane, stay in your lane. And tata kudza, hanzi, "Tata, I love you zvauri." Yes, handinambobvira ndakamboisa live inini ndichiti vanhu endai kuna Ketty, because we know Ketty. Ketty anokuparadza. Masecrets amaititi ese anga tisingatoziye akabuda neiyewo. Ndapfuura, vanhu hatitoita noise. Vanhu ngavapfuure, ngavandapfuure, hatisida kutorwa ndemo, utorwa ndemo. Fambai, fambai muende, fambai muende, rikatidya ice cream, fambai muende. Beche rake ndino unzi unenge wagara paside richikanda. Bvunzai varume vakava nadrasta vaivai uyu, vana rasta vaigara vari mumba, ndo vakange vakuzoudza Kefi. Zvakanzi beche raKetty hariti koiko kunyudza, rinonyudzaka majawi ipo zvamunomuona paya nebhibho, brain bhibho, bvudzi bhibho, rinonyudza. So what do you want to say about me? Nhasi wopressa live, I want to tuka. A big shout out kuna Bishop. Bishop, I saw your video yesterday and you said, oh, my nini, stop tukaring, what's her name? I don't, I forgot her name anyway. Pane musikana wandakatuka, Joy, hanzi hapana zveshuwa. Joy hapana zvaakanditadzira. I apologize, Joy, if you're watching on this one. Hatisati tatombotaura kana naJoy even in my life. I just don't know her, so for me to speak that one, sorry, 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 Jay. Bishop, mazvinzwa? Ehe, ndati sorry. I didn't want to respond personally because zvinozoita kunge toda kuita drama, but I saw your video yesterday, Bishop. I salute you, you know. Handinyatsoziva yangu kuti uri bishop, bishop here, but you know, tinongokuona iwo. Hazvo zvacho, Bishop, ndagumira pana tinotaurisa Bishop, you know. Bishop, vanhu vanenge vakazvipa ka mazita emadunhurirwa. Bishop Julie. Anyway, taikuti ipapo tinodadamuka, but anyway, I had the video, Bishop. Andogumira panapa. Love you, Bishop. Sorry, Joy. Hanzi naBishop ndisatuke vanhu vasina chavanditadzira. So Bishop, Joy, please accept my apology. Ndogumira ipapo. Yeah, so andichiri kufamba naKeti. Keti, please, amai Brondon, right now iwe ndoungadai uri munhu unoita 7 days 7 nights uchigara uri pamitsanyo. You get me? Yagira get gizo. Gara uri pamutsanyo, amai Brandon, uchinamatira mweya wemusha menyu. Mweya mutu haungati wakatanga kuita chihure une 9 years, wakapinda muEurope tisati tatombopedza kana form 4, tichiri kuGreenview. Haitu unei chinobatika? Unoseka Sabhina, iwe naSabhina same square ya. Ezvino uri kungochengeteswa vana vemakarusho. Waita mwana wemukarusho, waita mwana wemubwidi, waita mwana wemunyasarandi, waita mwana wemudzviti, zvese zviri mumba. Namatira, zvinamatire, Keti. Yapaumire pakaoma zveshuwa.